Muri Zimbabwe, muri sei kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nechimwe chirongwa chema Secrets and Confessions. Sezvo ndakakuvimbisai kuti ndichange ndichizama kuti ndinge ndichirekodha nyaya dzevanhu, ndichiverenga nyaya dzevanhu vakawanda vanouya nemamessages avo kuitira kuti pamunenge muri kumabasa munge muchikwanisa kuzoteerera. So I am asking for your support kuti kunyangwe ndikaposta maepisode akawanda musazoskipa, mungoona maepisode ose nekulaika nekukomenta. Pane munyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Nyaya vakanditumidzira yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndine confession yangu iyo yandiinayo. Zvinhu izvi zvakaitika kune imwe cousin sister yangu. Akazoshayika. Paakashayika mainge muri mugore ra2017. Zvakatirwadza kufa kwaakaita, but later on we discovered kuti bamunini baba vecousin yangu vakapiwa mari yainge ichisvika kuma 20 something thousand US dollars na Prophet, and I think kuti ndivo Prophet Justice avo vandakanzwa umwe musikana achitaura nezvavo. Cousin sister yangu ainge achigara kumhiri kwemakungwa. She was already married at that time. Saka iye nemurume wake vakatanga kunetsana nekuti murume wacho ainge ava kudanana noumwe mukadzi muMexican. Vainge vari kuAmerica. Cousin sister yangu ainge akaenda kuAmerica a very long time ago. Kana vana vake vose vaviri ainge akavaita ariko kuAmerica ikoko, uko kwaakasangana nemurume wake. Saka vakati vatanga kunetsana kudaro, aigara achingofonera amai vangu achivaudza kuti mama, marriage yangu kunoku inokwanisa kuda kutoparara because ari kuti ari kuda kuroora muMexican waari kudanana naye apa ainge achibvira bamunini. Saka amai vangu mazuva acho iwawo vainge vava kuenda kuchechi yandinofungidzira kuti ichechi yakangofanana, and vanenge Prophet Justice vainge vachitaurwa nezvavo paconvention iyo yandakanzwa. Saka mama vangu kusvika pari zvino vanogara vachingozviblema kuti dai ndisina kugara ndakamuudza kuti uya kunoku unge uchisangana naProphet, zvimwe kuda angadai achiri mupenyu. Sister yangu ndichamuti Susan. Saka akazouya kuZimbabwe mushure mekunge akurudzirwa namama kuti ange achiuya. Mama vangu ndivo vakatoenda vakanobhadhara mari kuchechi kwaProphet, vakanobhadhara mari dziya dzinobhadharwa dzema 1-on-1. uye zvekare cousin yangu paakauya kunoku akatogara kune imwe hotel, handichatauri hangu nezita, but inotolinka navo Prophet. Kana kuri kunzi unenge wabva kwaunenge wabva uchida kuzoita ma1-on-1 unenge uchigarako kuhotel ikoko. Saka akati auya taitoendawo naye kuchechi, but murume wangu ainge asingatodi kuti tinge tichienda kuchechi kwaProphet ava because murume wangu kumhuri kwavo vanoenda ku7th day. Even though ndakakurira muAFM, but nekuda kwemarriage ndakazotanga kuenda ku7th day. Saka murume wangu paakazozvinzwa kuti ndainge ndichipota ndichienda kuchechi kwaProphet aipopota zvisingaite nekuti ainge achiti is a false prophet. Saka taienda tichingoperekedzawo cousin sister yangu uye zvakare tichimubatsira pakunamata. Saka cousin sister yangu akabva achizotanga kuenda ari ega because zvakatora mwedzi wose vachiita ma1-on-1. Saka nekudawo kwekuti tinenge tiino zvimwe zvatinenge tichiita, ainge ava kungoenda ari ega. Pakuzoenda ari ega kuma1-on-1 ndipo apo paakazotanga kudanana naProphet. Saka vakadanana naProphet, handizivi kuti chii chakaitika kuzosvika vachizodanana, but akazodzokera kuAmerica ainge ava kutodanana navo Prophet. Hatina kunge takaziva kuti ainge atobatira pamuviri. Saka zvichitaurwa zvinonzi havatombodi kuti any woman that he sleeps with ange achizobatira pamuviri. Hameno kuti imhiko here kana kuti. Saka aenda kuAmerica
akazozviona kuti she was pregnant. Zvinonzi vakaramba vachitaura vose, then vakabva vachizomunyengerera kuti ange achidzoka kuzimu. Iye akafungidzira kuti zvimwe kuda rwainge rwuri rudo, but ainge asina kuziva kuti ainge achazotochekereswa because ainge aine pamuviri pavo, in which havadi kuti zvinhu zvakadaro zvinge zvichizonzi zvaitika. Zvimwe kuda vanotya kuti munhu anenge akaita mwana navo, zvimwe anokwanisa kuzoenda kana kumedia achinotaura kuti ndakaita mwana naprofeti, kana kuti achiti ndinoda kuita maDNA naprofeti. Kazeni yangu paakauya ipapo mukomanashi, ndainge ndisisiri muZimbabwe, ndainge ndauya kunoku kuSouth Africa, saka ndina kukwanisa kuwana mukana wekuti ndinge ndichizomuonawo. But zvinonzi akati akaenda akanorara kuhotel naprofeti. Hanzi profeti vane dzvinyu ravakaburitsa ipapo. Iye hanzi akati ainge asina kana simba rekuti ange achikwanisa kumuka, ange achikwanisa kutiza. Hanzi akati vakaisa dzvinyu iroro padumbu rake. Dzvinyu hanzi rakapinda nepaguvhu, akatanga kunzwa kubayiwa muchibereko make. Akazomuka mangwana acho makuseni asingagoni kumuka, apa ainge achibleeda, achiita heavy bleeding. Ndopaakabva achizofonera vabereki vake, bamunini naamainini, vakaenda kuhotel kwaainge ari, vakaona kuti ainge achirwara. Ndipo apo pazvinonzi hanzi bamunini vakabva vachizoenda vakanotaura naprofeti. Vataura naprofeti hanzi vakabva vachizopiwa mari 20-something thousand US dollars yavakapiwa in cash. Izvi havana kuzvitaura kuti ndo zvakaitika. Saka kazini yangu akazofa mukoma. Mushure mekunge afa ndokubva tamuviga. Chokwadi chakazotanga kubuda apo patainge tava kuita dare semhuri, ndopakatanga kutaurika nyaya dzakawanda. Kazini yangu akatofa kutopinda muvhu. Taravo ndichakuudzai, asi please musazoudza vanhu zita ravo. Zvakaitika mumhuri zvinorwadza mukomanashi. Kubva ipapo dzinza redu hatisisina kubatana nekuda kwezvakaitika, ende ndinofungidzira kuti maybe vane mushonga wavakazoshandisa, wavakatishandisira kuti tisazova a united family. Ivo bamunini nemhuri yavo vava kuita zvavo, ende vava neimwe mari inotyisa. Vanobata macontract. Handichatauri hangu kuti vanoita business rei, nekuti business iroro ritori business rinotozivikanwa, riri business iro rinoitwa naprofeti. When you post, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu way. Strange things indeed they do happen in this world. Yeah, pakaipa. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Mahwan, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Izviwo ndo zvakaitika mukoma apo pandakasangana neimwe mbinga. Mbinga iyi ndakasangana nayo kuBulawayo. Mushure mekunge ndasangana nembinga iyi kuBulawayo, we then exchanged my phone numbers. Akabva achizondiudza kuti ainge achida kuti tinge tichizosangana. Akabva achizouya kuHarare. Auya kuHarare ndokubva tachizoonana. Takabva tachizorara tose pamba pevabereki vangu. Ndakatopa vabereki vangu introductions nekuda kwekuti ainge ari munhu ainge aine mari dzake. Vakatobvuma pandakavaudza kuti ainge adriver achibva kuBulawayo kuya kuzondiona, ndokubva tarara tose. Mangwana acho makuseni akandisira $500. Andisira $500 iyoyo mukoma. Wakazoti wava usiku mwana wangu akatanga kurwara, uyo ainge aine 3 years. Ipapo akafa mwana wangu aine 3 years, akatanga kudziya muviri. Saka takabva tachizoenda naye kune umwe muprofita uyo mukoma akazotondiudza mushure mekunge mwana wangu afa. Iye anoti
patainge tiri munzira tichienda kumba kwake, anoti akaona mbinga yangu iyoyo, anoti pamba pakasvika mumwe murume ainge ari mundevele, akatanga kutaura naye akati, manzibaba ndauyawo kuzobatsirwa nemi. Anoti pavakaenda pakrawa rake, vava pakrawa ndokubva mbinga yangu yazopfugama. Iye anoti paakangotendeuka kuti ange achitora mbiya kuti atange kumuyeresa, paakazonocheuka kudai akaona kuti munhu ainge atonyangarika. Saka zvakatomunetsa, ndokubva achizotionawo tichizosvika. Tichingosvika chete, iye akati akanzwa munzeve dzake achitaura naye nendevele, achimuudza kuti kana ukangotaura chete vana vako vose vari kuzofa. Saka akazongotibatsirawo, akabva ati endai nemwana kuchipatara. Takaenda nemwana kuchipatara mukoma about an hour mushure mekunge tasvika pachipatara. Mwana atopiwa mubhedha, ndipo apo takabva tachizoudzwa kuti mwana ainge ava kuendeswa kuintensive care. Aendeswa kuintensive care, mwana akangonyarara. Ndokufawo kwakaita mwana wangu mukomanashe. Kusvika pari nhasi I have not yet recovered apa mbinga iyi. Ndakamboedza kuitsvaka apa yainge isina kundiudza zita rayo nesenemu. Zvainge zvingoriwo zvinhu zvakaitika kupati kuti ndokwatakasangana tikangochinjana mafoni numbers. Semunhu ainge aine mari dzake mukoma, hatina kumbobvunzana zvakawanda. Akangonditi ndinokuda. It is very embarrassing. Zita rake handitorizivi mukoma. Ndainge ndakatongosevha namba dzake mufoni mangu kuti Sweet Bear, ndisina kumbomubvunza kuti saka zita rako unonzani. Iyewo ainge asina kundibvunza zita rangu. Saka kunyangwe ndikada kumutsvaka, handizivi kuti ndinomutsvaka ndichitangira pai. Ndiri kutsvakawo rubatsiro kubva kwamuri. Kubva zvandakashayikirwa nemwana wangu, ndamboedza mukomanashe kuti ndinge ndichiita umwe mwana so that ndinge ndichihila, because pakafa mwana wangu ndakasara ndiine rimwe ronda ndiri kutadza kuhila. Saka I have tried nevamwe varume mukoma vekutoti havasitombori type yangu, but nekuda kwepain I have tried just to have a child with any man, but zviri kutoramba. Ndopandiri apa mukoma, pandimire pakaoma, ndiri panguva yachimbetu. Zvinhu zvangu hazvisikana kumbofamba. Ndinoti kana ndikashandira munhu wandinenge ndashandira, munhu iyeye anozogumisidzira anditsvakira mhosva. Rino gore mukoma harisi gore rangu zvachose, nekuti ndakatanga gore rino zvakanaka ndichishandira vamwe amai vane flea market yavo. Amai ava vakazoti mava muna March vakabva vachizondiudza kuti ndainge ndashotesa stoku. Tichiri kutaurirana pakabva pachizotosvika mapurisa, ndikatotorwa ndikatoendeswa kuCentral ndisina kana chandainge ndambovabira. Ndikararako kuCentral. Mangwana acho makuseni ndipo pavakazouya ndikabva ndachizosiyiwa. Vakanditi vainge vachida kuti ndirambe ndichivashandira. Nhai ungaramba uchishandira munhu wekuti anenge ambokusungisa, unenge wava kutotyaka. Saka ndakabva ndachizongovashandira kwemazuva mashoma, ndikabva ndachizosiya basa. Ndikavaudza kuti ndainge ndichitya kuramba ndichivashandira nekuti vaikwanisa kuzonditsvakira zvekare imwe mhosva. Fast forward mukoma, ndakawana zvekare rimwe basa, ndikatenda Mwari, ndikatanga kushanda pane imwe shop kwaMutare. Mushopu umu mukoma nashi, muridzi weshopu ainge akaomera kuhodha zvinhu zvekuti yaingogara iri empty. Saka akazoenda kuMozambique akabva achizonotenga zvimwe zvidoro uye zvekare akanohodha nemagroceries. Paakadzoka mukoma, shop ikazara nezuva rimwe chete. Mangwana acho anotevera pakauya vanhu vekanzuru vachida mari, akavanyima mari, vakabva vachizotora zvinhu zvose zvainge zviri mushop including nezvimadoro zviya. Neniwo ndikatosungwa mukoma. Ndasungwa kudaro after tabuda mujeri, akabva atondi
kundinyima mari yebhazi yekuti ndige ndichidzoka kuHarare. Akanditi ndini ndainge ndamutengesa nekuti ainge anonoka kundipa mari yangu yepay, akatondiblema. Mukomana shi ndakazotoita desperate yekuti ndakazoenda kune vamwe baba avo vainge vaine shopu yavo yainge iri panext nepashopu pandainge ndichitengesa, ndikavaudza problem yangu. Vakati ingawani ndakakudza kuti ndinokuda, kana uchida mari yebhazi chirara neni ndinokupa mari yebhazi. Ndainge ndisina kana senti. Ndakaenda ndikanorara navo mushopu mavo baba ivavo kuti vakwanise kungondipa mari yekuti ndinge ndichikwanisa kudzoka kuHarare. Ndadzoka kuHarare ndikatsvakirwa zvekare basa remumba mukoma. Ndakatanga kushungurudzwa ndikarohwa zvekare nemapurisa nekuda kwekuti mainge mapinda mbavha dzikaba TV nefiriji. Takarara, hakuna kana akadzinzwa mbavha idzodzo kuti dzakapinda sei, asi ndini ndakazonzi ndainge ndavhurira mbavha. Pakauya mapurisa akandirova ndisina kana nyaya yandainge ndichimboziva, ndikadzingwa futi basa. Until now mukomanashi life yacho haisi kana kumbofamba zvachose. Saka kana ndikafamba ndiri kuudzwa kuti mbinga yangu yandainge ndichimbodanana nayo yekubulawayo ndiyo yakandigadzira. Hanzi kusafamba kuri kuita upenyu hwangu, iye ari kutofairwa neupenyu. Murume uyu hanzi mukuromba kwake kwaakaita ndizvo zvaanoita. Anofamba achitsvaka vakadzi vekudanana navo. Kana arara newe anenge atokusiyira mweya wemunyama nemweya wengozi, nekuti zvinonzi ainge achimboita zvekuyambutsa vanhu kubva muZimbabwe achivaendesa kuSouth Africa. Saka hanzi ane umwe murume uyo waakazouraya mushure mekunge vanetsana panhau dzemari. Amuyambutsa akaona kuti murume iyeye ainge asina mari yekumubhadhara. Saka hanzi mweya wengozi ndiwo wakazokonzeresa kuti ange achizotora zvikwambo. Izvo zvikwambo zvaanoshandisa ende anozvishandisa mhiko dzacho dzinenge dziri dzekuti kurara kwaakaita neni zvake zvinenge zvava kutofaya. I don't know kuti ndichakwanisa kumuona here munhu uyo, but kuya kwandaita panapa ndinovimbawo kuti ndichawana help. Ende kana kuri kunzi akazonzwawo confession yangu kwauri, ndinongoti Mwari wako ndiye achakutonga ende uchafa rufu runorwadza. But dai wangondisunungura hako, nekuti chandakakutadzira hapana. Ndakakupa moyo wangu wose ndichiti ndazviwanirawo munhu anondida, sezvo wainge wakandiudza kuti mukadzi wako akafa and you are looking for a woman to marry. Ndikakupa moyo wangu wose, tikaita zvatakaita. Vabereki vangu vakakugamuchira, vakakusiya uchirara pamba pavo even though usina kana chawainge wakambobvisa, nekuti vainge vaona rudo rwangu rwandainge ndiinarwo mumwoyo mangu towards you. Asi ukabva wachizondishandisa pamhiko dzako dzehurombwa. Please ndinokukumbira kuti unge uchindisunungura, chindisunungurawo ndikwanise kuraramawo life. I am the breadwinner mufamily. Kana wandisunga kudai zvinoreva kuti dzinza rangu rose rinenge rava kutofa nenzara. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, hanzi mukoma ndifi ndakazvipama futi zvemujolo ndava kutozvitya nekuda kwezvandakaitwa nembinga. Vane imwe message iyo yavakatumidzira. Vanoti ivo usiku ihwohwo apo pavakarara nembinga yavo pamba pevabereki vavo, vanoti pavakamuka pakati peusiku munhu wavo vakambomushaya. Hanzi ndakamushaya kuda kweabout 1.5 minute or 2 minutes ainge asimo mumba. Vanoti vakazoti vava kuda kukinura dhoo ndopavakanzwa kukosora. Vakatarisa pambedha vakaona kuti ainge akarara pambedha. Apa vainge vakarara muspare bedroom, vainge vakakiya dhoo nemukati, asi munhu akatombonyangarika vakazomuona zvekare. Zvakangoma hazvo vedu we. Zvinotyisa zvinoitika mukurarama, asi vari kutsvaka rubatsiro. Hanzi maprofita ose avo anenge achida kundibatsira, hanzi vamwe vacho
vanozongokumisidzira vangoti madzimai zvaramba, dai mambotsvaka kumwe kwekuti munoenda muchinobatsirwa. Vari kuti zvinoratidza kuti mbinga yavo inoenda yobva yanovhundutsira maprofita avo anenge achivabatsira, saka hakuna achada kuvabatsira nekuda kwekuti mbinga iyi inoratidza kuti ine masimba. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Vari kuti ivo vanogara kubudiriro ndiko kwavari. Zvakangooma hazvo vedu we.